Harvard, Harvard. Inotoskamwa panyika ile kuti Harvard. Ndo anaopama lacho. Harvard University yake yosa ino producer. Zino poro wakazako Harvard yengu ayo. Inoti Texas University is a product from that. But you know, all these things, so ndakanga ni lash, narratives of Christ, I counted as loss. Azizho yeah. Shaiwa fuma kwa ndi. Nakati ndiko kuna shikilo hako nokula kwa Kristo. Verse 8. Womo zilokwazo. Zinototi zinu zose shikilo hako wakuda kwa kunaka kwa kuziwa Kristo Yesu. Isi wangu wadakala shikirwa na zinu zose wakuda kwake nikazidza marara kuti ndiwane Kristo. Marara kuti marara. The Greek word there is skubalo. Sinoreva kutisha. Skubalo zorea sinstatu. Number one, sinoreva kuti marara. Really kind. Really, it's a cautious kind of word. Marara. Skubalo. Sinoreva kuti ndove. That's why Jonah Mkalila Mama Bible and accounted that is done. Umbabuda pache. Alishati marara. Done. Skubalo sinoreva a carcass. Chituna chedongi. Chavora. Yo skubalo. Kana kuti kitchen garbage. Zikaishese izoso. Zokuti ndiri muHebrew. Ndakazalirwa muchurch. Rukuvute rwangu wakabena papulpit. Mbuya achibakati mbuya wangu chaiwo ndo aibata chikoro chesabata. Mai wangu akanditakura ndo aive superintendent mkuru pachurch. Zvese izvozvo marara. Marara kana usina Kristu. Zikai zvekuti izvo I am of the stock of Israel. Ndilokwa Benjamin kwakabva the first king of Israel. Zikai marara zvokuti iwo ndokwakabva royal line. Marara kana usina Kristu. It's done. Skubalo. Zvikazvokutizo ndakadzidza kuTexas University. Ndakashongedzwa namadegree well decorated. That is done. Indove iyoyo pasina Kristu. Zvinobetserei kuva bachelor in the area of accounting. Iwo singazivi anobalansa mabhuku ekudenga. Zvinobetserei kuti uve neBEd, Bachelor of Education. Iwo singazivi jaso the master teacher. Zvinobetsereiko kuti uve nedegree yelaw LLB. Iwo singazivi the chief advocate anonzi Jesu. Zvinobetserei kuti uve neIT degree. Iwo singazivi CPU yeupenyu, Central Processing Unit yeupenyu ni Jesu pachake. Zvinobetsereiko kuunganidza zvese zveHarvard neUSAT asi iwo sara usingazivi Mwari. Metsi dzoshanda here kana baba vako vabahododhimoni. Iwoti ndine masters in mathematics. Baba vani muyoshina woita sei ndavo. Psychology inoshanda here. Munhu akutanga kurohwa nezveusiku. Ndakaroverwa munhu nezveusiku ndakatarya ndichiri headmaster. Kuroverwa munhu takatarya pasi. Uyai kuno headmaster, uyai kuno. Kuground ndasvika ikoko vanonga tamba bhora zvakanaka vasikana. Wani nokurohwa zimbama nokuya pasi. Nomama tichandidana wemwe nokunotarisa. Mwana arikumburuka achirohwa mbama uchiona roko kuchidhinda kuchichena but chinorova hapana. Maiwe, furo richibuda. Maticha akamira nechekura akati izvi zvoda headmaster izvi. Zvoda headmaster. Zvino vakaita headmaster asingazivi Jesu. Vakaoma ipapo. Saka akati izvi hazvidi headmaster nenzwai. Zvinoda Jesu. Saka chiwe itinamati. Vase vanouya kuzoungana nemi vanofanira kuva vanhu vana maoko nemwoyo yakachena. Kana vane zvibatabata weosvina uchibva mwana unopinda mauri. Saka ndokubva vauya vakauya vamwe vakadududza tikati it's okay nokunamata nezita raJesu.
mwana akaporeswa. Amen. Anoporesa ni Jesu. Zvinobatsiri kuwana zvose izvi, and yet you become vulnerable pahondo yegetron office. Saka pana Paul unotiwo ndakati zvinhu zvose isikubalo marara kuti ndiwane Jesu. Ndakarasikirwa nezvinhu zvose kuti ndiwane Kristu Jesu. Vasikatezora nhasi vana vaMwari, bhuku rakanzi Christian Service page 89, muranda wakadzi waMwari unotiwa there is nothing, hakuna chinhu chinonzi icho drifting into heaven, kufuma waveko sedanga rakavora rinoerera nemvura rongozerereka rave kuna save. No, there is nothing like drifting into heaven. There is nothing like that. Heaven is for those who have sacrificed. Kuti wavepo sezvo Kristu pachake he sacrificed. Bhaibheri inotaura pana Hebrew chapter 12 verse 2 inotaura kuti takatarisa kuna Jesu kuvambira nesokutenda kwedu, for the joy that was set before him. Why? Chii chakaita aona mfaro waiva pamberi pake, zvikanzi akashora muchinjikwa. He endured the cross. Nemhaka yezvaakaona the joy yakaiswa mberi kwake. When we talk about the loss, we have to go to Calvary. Nepatinowana the greatest loss and the greatest gain. What a loss! Kuti Mwari pachake akabvisa umwari akasara ari munhu. What a loss! Kuti vatore nhumbi dzake vatambise makazi. What a loss! Kuti vanambote crown vabise minzwa. What a loss! Pachinambo chekuti ageze ne-oil of gladness wakageza namatarani. What a loss! Pachinambo chekuti aremekedzwe namakerubhi achimba holy holy Lord Almighty, pana masoja aimutuka achirova. What a loss! What a loss! Yes, Friday was a big loss, but vana vaMwari, first day of the week, nyaya yakabva yachinja. He is risen. Hallelujah. Wamuka muponesi, wamuka muponesi. What a gain! What a gain! Saka Isaiah chapter 53 verse 11. Not free. To verse 11. 53 verse 11. Verse 11. Yes. Uchaona zvakatamburira nomweya wake. Uchaona zvakatamburira nomweya wake. Akagutiswa nokuziva kwake muranda wangu wakarurama. Kuchiramisira vazhinji. Zvakatamburira losi yose akaita. Achaona the full gain yacho. Achiona vaponeswa vanobva pasi rese, kunyange maZimbabweans aripo neropa raJesu, kunyange varungu pachavo kuEurope vakatenda muzita raJesu varipo vaponeswa. MaJapanese, maChinese akachitaura pamusoro vaponeswa, maAmericans vaponeswa, kunyanya maAborigines Australia vaponeswa, redeemed by the blood of Jesus. Zvika achavona zvaakatamburira mweya wake uchagutiswa. But Hebrews chapter 12 verse 2 inotaura kuti zvakaitisa kuti ashore kutambudzika kwomuchinjikwa, ashaye hanya nazvo, nyange aitukwa zvose, zvakaita kuti auye azofa pamuchinjikwa semunhu asina pfungwa dzebenzi. Mberi kwavanhu Mwari akashamiswa mberi kwavanhu naked pamberi pamacreatures. Zvakaita kuti atende izvozvo zvikanzi nemhaka yomubayiro wakaiswa pamberi pake. Mubayiro wekuona iwe neni taponeswa. Muripo here vana vaMwari? What a loss! That is a gain. Regai ndikuudze vana vaMwari, hakuna munhu anengainda kudenga akaponeswa before experiencing a loss. We have to lose in order to gain. Ndinofarira nyaya yaHarry Anderson, the Adventist missionary to Africa. Ndiye wakatanga kusvika paSolusi. Munoziva nyaya inotanga naRobertson, A.T. Robertson naFreddy Sparrow. Ndiye vakalinda susu John Rhodes. By then he was the Prime Minister of South Africa. Ndokubva anyora vakurumbira
They wanted a piece of land. My elders asira chakagoride vakorokosi vagold rush vasvika kuSouth Africa kwavanikwa gold ndikokoko asi vanokanganwa kuti vakatenda kuna Jesu. Nyangwe ungaita basa riti asi usakanganwa kuti uri pabasa revhangeri. And so they approached decision John Rhodes yekukumbira shai, we need a piece of land to develop a mission. Yema-Seventh-day Adventists. Rhodes unonzi wakavataria akataria pasi akavataria zvikaichicha kuri kuda zvikatoda a piece of land. Tanzwa kuti iko zvinoma kutonga mayambuka Limpopo kana zvaida kufadzai taingada something across the Limpopo. Rhodes nokubva anyora chitsamba ivo vanauza kuti anyora chi nokubvara chitsamba chiya nokuisa muenvelope nobva avapa amubva Freddy Sparrow na Robinson nobva vatora izvozvo havo zvikanzi tsamba iyi yakadreswa kuna Dr. Stanley and Jameson wanga ari gavhuna wenyika iyo ine. Zvikaenda kugirawe munopa Jameson ndokunopa Jameson achivhura ndobva averenga akaona pane chidhindo chaSiso John Rhodes prime minister South Africa akabva avataria zvikati saka ndokupikwa munoda zvikai kuchero kwamafunga ini zvikati nditeverei ndokubva vatumigwa namasoja ndokubva ayambuka Gwai River ndokuenda kunzvimbo yaChief Soluswe inonzi Solusi Mission nhasi. Uripo here vana vamwari vakoma elders vavaona this piece of land yakaonekwa namaelders vaimakorokosi vanyingoda gold kuSouth Africa vaipiwa nzvimbo iyoyi vaipiwa nzvimbo iyi yakakura saizvozvo nokunyora tsamba telegraph kuchera conference United States of America taona nzvimbo kuno kuti tivake mission yekutanga here in Africa yemasabata. Chikanzi nyaya yacho yakatariswa chikanzi makaipiwa nani land yeyo tikapiwa naSiso John Rhodes. Nyaya yesomisi yakapinda njera conference session katatu ichirambwa mubvunzo wabvunzwa nekuti weSiso John Rhodes aisi here nyaya munembo chikara takubatana nenyika ndonyaya yaipangigwa nyaya yacho pasite kusvika Ellen White azonyorerwa ari kuAustralia kuni nyaya iyi yakabira so many times chichotoita should we take the land and ndo zvakanyora kuti iwo with regards to the land that heathens donate to the church we should be privileged kuti titore land iyoyo because denga nenyika nokuzara kwayo ndezvaJehovha. Torai, take that land because I was shown in a vision kuti nzvimbo iyoyo is going to be the mother of all Adventist missions in Africa. Ndivanani voinda vafundisi ndivanani voinda vakawanikwa 3 Pastor Mead nomudzimai navana ndokupinda muchikepe Pastor Trick tati nevana kupinda muchikepe Dr. Kaminkel ndokupinda muchikepe navamwe mai vakavachidzisa music. That was the team yakasvika paSolusi Mission. Yasvika ipapo the first 2 months Pastor Trick vashaika nemalaria mukadzi wavo ndokufa. Pastor Mead ndokushaika nemalaria mukadzi ndokufa makuru aripo paSolusi vese vana ndokufa. Ukasvika pane zuva rababa rapasta ramai navana saizvo ndokufa vafa. Dr. Kaminkel the only medical doctor physician wanga aine nobva akavigwa ipapo ndokusara Harry Anderson ari wani nomukadzi ndokubatwa nemalaria ndokumusumudza hoyo wamuisa mungoro Bulawayo ndomukwidza ndobva vapinda mutrain pina Kimberley South Africa vasvika ikoko mangwana acho 2-3 days mai vakunzwa zvevenani zvikanzi Harry dzokera kuya kuSolusi. Zvikai zvaita sei ndidzokeyo wakamira zvakanya zvikadzokera ini ndave nani dzokera zvikandikoni kudzokera iwe wakadai zvikanzi dzokera vakomana vaya vatataunganidza navasikana vanoita sei kana iwe usipo because nyaya iripo Mwari une basa rekuti tiite dzokera. God is going to take care of me. Tina nesi pano achanga achindibetsera but more so we have Christ the great physician. Kurwadziwa Harry Anderson akadzokera mudzimai akatorwa ndokubva aiswa muchikepe ndokudzokera United States of America. Asvika ikoko wakasvika akanyora telegraph dear Harry ndakengesa imba dzokutaura kwatakaita takarangana kuti uvake chechi yekutanga muAfrica yamasabata ndatengesa imba yedu. Zvikanzi Harry terera chinhu ichi
kana tikasasangana panyika ino tichasangana on the sea of glass. After 2 months, about 2 months, ndobaona ime telegram yakanzi mudzimai wako akurwarisa. Imwe yacho yakatelera, zuva rakatelera ndeyekuti mudzimai wako washaika. Tamuviga nhasi masikati, tamuviga sorry. Now I'm borrowing this from the diary Harry Anderson, and I'm quoting it. Anonyora achitiyo, dear reader, iwe uri kuteerera mashoko aya. Ndoda kuti ungoziva kuti iyo, I have given whatever was mine to God. I have given my life to God. I have given my wife to God. I have given my property to the cause of the gospel. I am ready even to give this feeble life kuti ndifire vangeli. Ndoda kuti unoverenga iwe uzvibvunze kuti zvii zvauchapawo tenzi zvii. Achibva ipapo anodzokera shure yakavhura Malamulo mission in Malawi, Kanye mission in Botswana, munhu 1, ndokubva avhura Rusangu mission yemasabati kuZambia, Bongo mission kuAngola, akanofira kuCote d'Ivoire. 1 person. Kana taponeswa, Adamu amotaurawo zvake, Abraham ataura zvake zvokusiya kurira nakadheya, Moses ataura zvake zvokufuratira Egypt, Anderson akataura, nana Martin Luther votaura zvereformation. Zvikai now is your turn, unotaura chii? What are you going to say? Chii chaungataura? But regai ndikudze vana vamwari, zvokutaura zviripo kana tamugamuchira Jesu. Masikati ezuva ranhasi ndoda kunamata navana vamwari vanotiwo Mwari, help me to surrender all to Jesus. Zvese kuna Jesu. Ndoda kunamata navana vamwari vati Mwari vhuraiwo ndangariro dzangu nemeso ndione zvakavanzika, pfuma yakavanzika yekudenga. Kana une munamato wakaita saiwo, sumuka, I want to pray with you. I'm praying with you. Vanoda zvenyika ino, you will go from loss to loss, like William Kemp. Ndo zvenyika ino, kusanganisira nezvematongeko hayo. It's loss to loss. Ndo zvai nyika yacho. It's a tragedy. But vari kuuya kuna Kristu is from loss to gain. Amen? Amen. From loss to gain. Nekukasika tinoenda kumusha. Nekukasika wamanda iri kurika tiri kuenda kumusha. Usabatirira pazvinhu zvenyika ino munotaura kuti eso seraiziva. Eso seraiziva. Arainetseka pamusoro pemafufu. Masosha ainetsani pamusoro pemafufu. Eraipuwa mneso kuona kuti kune slice. Vaisiyana nefufu. Neraizopuwa mneso kuona